Mastreets esocial media mumanoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndiri kuda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nekasika nefast imoza kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint? Makadii, makadii hama dzangu vatsva vatanga kutitsikawo nhasi? Aiwa, tinokugamuchirai pamusha wedu pano, pamusha wedu, handiti? Ehe, umwe anobva batikana kuti zvoni seuchizviti sekuru. Aiwa, unongondigamuchirawo sechilast born chemumba mana mai venyu chine musikanzwa, chine musikanzwa. Ndini last born yemumba mana mai venyu, ndiri sekuru venyu. Ehe, nyaya yandauya nayo vazukuru inyaya yaPassion Java. Kunonzi kune tsamba yakanyorwa, menoti yakanyorwa nani, but mushure mekunge yanyorwa, kwanzi vanhu vakawanda vari kuisaina tsamba iyoyo yekukumbira kuti Passion Java ange ari anodhipotwa kubva kunyika inonzi iyo United States of America, kuti mapepa ake zvinge zviri zvinodhakwa, handiti? Vanhu vari kukumbira kuti zvinhu zvaPassion Java zvinge zviri zvinodhakwa kuAmerica. Hameno, hameno kuti vanhu vasvika pakuvenga Prophet Passion Java to that extent. Why, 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 handiti? Ehe, panga zvandiratidza kuti ane vanhu vakawanda vanomuvenga nekuda kwemasignature ari kunzi atodarika 1000 asaina tsamba iyi, handiti? Vamwe vari kutoti hanzi atova kuma 9000. Hameno. Ndataura ndichimhanya, ndosaka ndakuita sendakudzikwa nemati. Ndoda kuti muzive zviri kuitika, handiti? Ehe, but vazukuru, ndo zviri kuitika mastreets esocial media, inyaya dzemumastreets esocial media. Hameno kuti munozvionawo sei. Vangari varipo here vanoti zvonaiwa Passion Java ngadhipotwe? Mopa zvikonzero zvenyu, handiti? Ehe, kana kuti hatifaniri kunge tiri tinoshuwira kuti munhu awire pasi, vazukuru, handiti? Kune vamwewo vanoita mafungiro akadaro ekuti hatidi kuti munhu ange ari anowira pasi kunyange tichimuvenga sei. Ndo zvikuitika mastreets esocial media. Zvandandirege ndiuyezokuzivisai kuitira kuti musasara, musasara pachinhu ichi. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, but zvinhu chiri chi much much love.